Chakaitika ndechekuti murume wangu ndibhiridha. Akawana basa rake kuPenalongo rakapiwa rekuisa mafloors nekupenda penda. Okay. Desho baba muso wakanonoka kuuya. Vakauya manheru ndandatorara. Okay. Chibva vauya nesaga rawo. Saga iri ranga itori negrocery. Chibva ndatoona zva grocery ritorimo ndibva ndaisa paside pefiriji apa. Chibva ndatoenda mumba ndibva tarara. Ndichimuka kuseni ndichitege ndirongedze grocery rakauya nababa. Ndichibva ndaona musaki reri riri kupakanyika. Ndichibva ndatomutsa baba Junior. Baba Juju mukai ona saki redu reri saki ramakaya naro nezuro. Rinenge rine chinhu mukati riri kupakanyika. Vakati imi rinogwa pakanyika sei nezuro ndikakutambidza ningirikini saga rakanaka rine zvinhu mukati. Ndichibva vatomukawo zveshuwa ndibva vatoona saki reri riri kupakanyika. Alright. Saka imimi maona sagi riri kupfakanyika kudaro nemurume wenyu makazvitora sei? Matanho api amakatora? Ine ndakatokachamadziko nazvo. Ndikati naye baba Junior mungati grocery ramakaya naro nezuro mouya natoisa muno mumba kusendero mune chinhu chiri kupakanyika. Ndikatonetsana nawo ndikati kana mune zvinhu kana kwamakabva ikoko pane pamakabata tora zvinhu zvenyu muendese kupi ikoko nekuti nine panapa kana ndakutotadza kana kutogara panapa nevana. Okay. Ndakutotadza kugara nevana sisina kana kusununguka zvozvo ndikatotora vana ndakatisa kumba kwana mama. Okay. Zvane mazuva mangani zvaite? Zvatova ne3 days. Okay. Zvatova ne3 days. Nai baba. Mungatitsanangudzire kuti zvakafamba sei pasagi riri kutaurwa? Mukoma kuti sake ndiziye kuti sake richanga richifema. Handina kuzoziva kuti zvinhu zvandichatora zvichanga zvichifema. Ndiri pandinotoshanda kuplaster nekuisa mafloor. Ndabva ikoko. Maishanda kupi? KwaPenalonga kwaChabaya. Okay. Ndiri Penalonga kwaChabaya saka tinoti tichisa mafloor tine mamwe mazvimarara zvichiplaster nemwe ifatotora chinodi tichinorasa. Saka kutora ivhi imomo ndo mandaito ndatora 2 kg merishuka ndoisa imomo. Ndasvika uku ndoisa musagi mangu. Okay. Ndotora ndasvika undodii ndoisa musagi. Iwo waChabaya wacho ndo waikupa shuga iyoyo kuti endai moisa? Kwanga kuri kutoba shuga yaChabaya nekuti aChabaya munhu akatondisiya andipa freedom pamba pake. Okay. Kuti pese pandiri nenge ndichisvika ukanzi kana madai mukoma munonotora mvura mufiriji. Okay. Mukabva ikoko munozvibikira because vanhu vaenda kubasa. Alright. Imimi muchiita basa pamba pavo? Muchiita basa pamba pavo. Okay. Saka kutaura kuti imimi maitora shuga muchindoiga uko? Shuga, mafuta nesalt zvese grocery takatora. Maiita mbichana here maizvifambisa sei? Ndoda kuti munyatse kuburitsa nyenyu pachena ndokuti mubatsirike because mukatadza kunyatsa kuburitsa nyenyu pachena munogona kutadza kubatsirika. Taura ichokwadi baba Juju mubatsirwe nekuti saga rina riri kuramba richingokura. Takabika chikafu chiumuka chakadyiwa mba makatotsvairwa izvi ndakaba. DJ isashoti ndakaba. Asi mabira ndakaita DJ haina kuba zvekuti ndakangotora sagi ndikabuda naro. Alright. Ndakatozvitora chimwe ndichinoisa pai kusvika zvazara musagi. Kurawo kuti nobatika kusvika naro kumbochinda negrocery. Alright. Ndokuya kwandakatwara sagi ndakatotwara ndikabva naro ndikaenda naro pakombi. Ndikatokwira kombi zvakanaka ndikatouya ndikatodzika zvakanaka nesagi rangu. Ndikauya naro pamba ritori sagi rezvinhu zvakatowanda. Alright. Saka sagi racho manje ndo riri kunzi namai mazosvika panapa ndo riri kunzi riri kufema. Rine chinhu chiri kufema. Makambovhurawo here mukaona kuti mune musagi? Muchavhuriki tiche. Sagi nderangu ndakauya naro asi harichabatiki. Okay. Harichabatiki sagi nekuti rakodzera kukura DJ TT1. Sagi ndakauya naro riri doko asi zvinezvi ukariona maonero awo rita rakura sagi rada ndo mawira ndakaita naro. Okay. Saka imimi matanho api amakatorawo kuti mubatsirike pamusoro penyaya iyi? Nyaya iyi DJ tasikade kuti ende kuvanhu izikane nharaunda izikane namwe anhu. Nangoto mai mwana ngatatsvaka muprofita wedu zvechi kutaura zveprivate. Asi muprofita uya pamba panapa DJ zvataura panapa kana kuti tichasara tichizogara panapa DJ. Wakati kudii? Anotaura kuti saga iri roda kuti ritwarwe ridzokere kwarakatorwa. Okay. Asi saga harichatwariki DJ.
Saka imimi madaro kuzvandisagiri twaro ridzokere kwarakatorwa. Kwa makaritora kwacho makamboendako here mukataura nawo kuti sagiri rera ndakatora riya randishatira? Ndakaita ndakafona matsawo ndafona kaona ndikakuratidza DJ munogona kuona foni yangu ine makoza anosvika kana kuma100 machoedza kuwafonera. Vakatodzima foni yavo vakatoti block achikwanisa kana kuvafonera. Vakatobloka namba dzacho achatokwanisa. Alright, ko hama dzenyu makadziudza here? Hama ndakadziudza asi maudzira ndakadziita ana kukanda ataura kuti takaba chiro. Ndakatofona ndikati mai mwana kundifonere baba kuma. Ndataura kuti hey kuno kumukadzi arwara unorwere kuti pamwe baba angakwanisa kuuya uno akadii akakubatsira chiitiko ichi. Asi baba ana kukwanisa kuuya nditumira mukoma. Asi mukoma ndatoahwanda atori padhuze anoshandawo mutaundi muno. Okay. Asi ndatoti ndivahwande kuti asaziva chiitiko chiri kuitika. Alright, mukoma muchiudzwa nyaya iyi makaudzwa kuti kudii mimi? Right. Nyaya ndichitoudzwa nababa wachindifunira vanditi enda unoona kumba kwababa Junior kwaita urwere zviri kunziwo vana varudi vari kurwara ndozvinotaurana baba. Ndikusvika kuno ndikusvikira nawo nemuprofita padhuwa. Profita wari kutoitawo zvari kutoita ari kutotaurawo kutoaudza kwavo kutoita kuti nhau rwenyu dzokere kwamakatora sagi. Alright. Munogona mbondipawo namba dzacho ndizame kuti wanogona kumbondidairawo timbonzwawo kuti kusaidi. Ndinoti kune ruzhinji ngaridzidzei kuzvishandira. Ona zvakuitika ratodambudziko rapinda mumba. Kudzidza kuzvishandira chinhu chakanaka. Shandawo odya zvesimba rako. Kutoda kuita zvinhu zvekuba kudai so. Manje izvo zvachaziita seko munhu achakaramba kuzvitambira. Kubva apa chidzidzo chetadzidza ngechekuti zvinhu zvemunhu hazvitorwi nekuti pamba paunosvika hauzivi kuti pakagadzirwa sei. Okay. Zvidaona musagumuka zvinotyisa. Asi mashoko mairi matatu endingakwanisa kutaura namukoma semu ngaadzosere zviro zvevanhu ezve ngadzidze kugutsikana nekuti hazvizvirewe kuti ukazifiwe to home kutoti kudura nemapoto. Saka ngaadzosere zviro zvemunhu kwakazvitora. Ngatidzidze kugutsikana kunze uko. Teachkach MTV inokupa nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundudza, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi munoenda paYouTube channel yedu Teachkach MTV mondosubscribe ipapo. Musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare. Musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachkach MTV tinodzifamira.